Friday. Atira kuri ni mari ro. Mari yes ya wada please. Sure. Akuye. Ayo usafika tunanganiza. Bana. Hello. Iskatozi. Ko zvirise? Tozi kapotsa kufamba nabo ndoko chingwa nabaga. Ko ngoro nditesezva. Ko ukuita nezvike pa. Nditsone boyfriend yangerere itotsonere koshuna baba. Wow, ndio boyfriend yako ere? Yes, my boyfriend. Unomuchinja neyo koskini kudesona yo chiko. Aiwa maya, isitogeza nemagrapes guys. Utambura kudeswa ntsipo newe. Zvinodai mimi muri kuzvigona kani boyfriend yako ere? If what makapocha tondisiya uchato succeed in life. It's okay. Ndikuona uri kublowa with your new boyfriend. Akuchengeta. Oh, saka boss akaroora. Titori process. Oh, it's okay. Koyo mpane uri asengwa pedzo keza mota yangu. Suri boza mota na pedzo. Saka uri kutsvaga utozembera mota yangu na girlfriend zako. Ari kwanda kuba. Chibaiba pa mota yangu. Tazo. Unaona nani? Ai kutambura.